pikai mupe na ingudai ofuma chibagara masumudza roko rwenyu rwozvinogana mwari wenyu madzimai kana chamuchaitaura mwari madzimai wakudetserei mapedza mubva maongera sei zvimauchira maboko sei? Ndinopika nevadzimu vangu naMwari wangu chese chandichataura chive chokwadi. uchirai mutipe nawe Pamusoro yevedare nevabereki naweni yakamira yakadai takashanda pamwe chete nemurume namai guru. Sorry, taikumbira kuti chekutanga munotaura musoro wenhau. Musoro wangu wenyaya ndewo kuti tishane zvakanaka zvatakarema nemurume. Chitauro chinondedzera zvino takarema pamwe chete. Ndoti pamusoro yamai muchiombera. Pamusoro Kamaya mai ani mugone kutaura zvamunoda kutaura. Takashanda pamwe chete. Saka mari yavakandipa handina kugutsikana nayo. Muri kuti makashanda pamwe chete nababa? Namai guru, kuna mai guru. Muri madzimai maviri? Nababa? Saka muri kuti mimi pamukasheyana chishewa namari nababa imi hamuna kufara nesheya yamukapiwa nababa? Hungu mukunge vandipa mari yavakandipa yefodya ndakanga ndati zvisinei neyamandipa yacho ndakuda kuti nditenderedze ngatichiitai kuti tishele chibage mondipa mari yangu nenguva. Saka chibage chacho futi vakanga vachingotsika kushela kusvika ndauya kuno. Baba tataurwa nemudzimai wenyu mazvinzo muri kupokana nezvavari kutaura here kana zvamune chekutaura? Ndine chekutaura nokupokana nazvo. Aiwa pindirai wani. Muri kupokana here kana kuti mune chekutaura? Ndine chekutaura. Kupokana musi kupokana? Ndiri kupokana. Pikai mutinzo tikazonzwa handi muri kupokana kuti muri kutaura kuti vari kunyepa kuti zvavari kutaura kuti makavapa mari yavasiri kugutsikana nayo inema ndokunonzi kupokana. Paita mibvunzo muviri nhau dzavataura mbiri ndo pane kumwe kupokana. Pamusiri kupokana nako ndipa pekuti mari ndakavapa handisi kupokana, mari ndakavapa zvishoma yavasiri kugutsikana nayo yacho. Kuti vari kupokana nayo? Chandiri kupokana nacho ndechekuti ndaitsika kushela chibage. Pamusoro ivedare ndinopika kuti ndichataura pano. Nyaya yakaitika ndeyekuti mai ava tichishanda fodya makavapa mari $50 yefodya apa mandifasa nemibvunzo. 2000 makawana 2000 mimi pakushanda kwamaita leba yenyu kuti amainini namai guru nemi makanga muri vanhu vangani vakashanda fodya yakabudisa 2000? Roughly 7 including vana tongoti vana 4 mimi vabereki 3. Atifambe zvenu makavapa $50 from 2000. Okay, and taura zvei. Alright, chakakonzera kuti ndivape $50 ndechekuti takajara fodya. Saka mukuti tishande fodya tisati tamboenda kumberi vakabva vataka kubvunzana mibvunzo yavakabvunzana namai guru vari mumunda. Ava vakatsamwa ndokutanga kudzura fodya mumunda chindima chavakadzura fodya. Ndichibva ndavamisa kuti imimi chimirai kushanda pafodya because muri kuti muda kudzura yenyu, saka chimirai kudzura fodya. Fodya iri muchikwereti. Tinosungwa nekambani kana tisina kuita sei, tisina kubhadhara chikwereti chichi nokudzura kwamuri kuita fodya. Musasvike kugumbuka kusvika pasaizi yakadaro. Chimirai kushanda. Ndobva vamira kushanda. Takashanda fodya kusvika tapedza fodya ichibva yabuda $2000. But $2000 ndaifanira kunge ndakaendesa fodya kukambani ndakanzi zita rako rakamiswa musystem nenyaya yekuti wakadzosera fertilizer nemarasha. Saka iwo zvava kuchita chitengesa fodya nerimwe growers wobhadhara chikwereti. Chikwereti changa chiripo $1047. Saka pa $1047 from 2000 ndo pandaibvisa mari yekuendesa kuchikwereti. Ndaendesa 2 mabhero kukambani kwekwe ndichiti
ndikavhe chikwereti nokuti chaiva chidiki. Ndinoda kudzungaira zvishoma. Alright. Nokuti kambani isati yabhadharwa nemi chikwereti ndobva yabvisa zita renyu. Chikwereti ndobva charamba chichiexista. Chokwadi. Chikwereti hachina kubvisa vakaita inonzi stop order. Vakaisa inonzi stop order. Stop order inorevei kuti kana ukatengesa negrocery rako kune imwe ene company vanobata mari yako. Saka vakanga vasati vabata. Aiwa. Ndiri kunditaurirewe. Tiri kutadza kunzwanana. Chirungu chinondinzvenga. Inza nditaura ndichiti. Mukutora chinhu chimwe chete. Pavakazopirwa 2000 kuratidza kuti stop order yanga yatoshanda vakabatirwa. Ingesati. Tombodaro. Avazavakwirira ndizvokuti havana kugutsikana nemari yamakalapa. Ndobva mavaindisa kuchazokupai imwe. Vati vakafila maforms estop order. Ani mati vakaita stop order. Company yakaita stop order. Company haifirirwe stop order kuti uite stop order. Vanoita vega vari ikoko. Yes. Asi kunyorerana chikwereti vakanyorera chikwereti company. Company yakaziva kuti chikwereti chavo. Ikata stop order methods yekuti igona kuzobata chikwereti chayo. Ndobva matengesa imi ndobva mapuwa mari 2000. Anditika. Zviri kureva kuti company yangabata chikwereti chayo. Ndinzwisisei ndidzokorore kutsanangura. Regreti mbonyatsovafunza mwanangu. Iwe uri kutaura kuti maoko makomo wakabata mari cash in hand 2000. Ndobva vazoitora wakunobhadhara futi chikwereti. Handisati ndaibhadhara but ndo zvavakanditaura kuti waibata mumaoko here chete. Mukomana, tese isusu tiri varimi tinoziva chinonzi stop order. Stop order mari yacho inobatirwa kwatengesa ikoko. Ndinzwisise kutaura kwandaita. Ndakaenda kunotengesa fodya. Ndichida kutengesa fodya ndakafona. Anditi vakanditi grocery rako harichakodzera kunge richitengesa fodya. Tsvaga grocery nokutengesera fodya. Ndichibva ndatsvaga grocery nonditengesera fodya. Ndokubva ndatengesa fodya. After ndaendesa tumabhero kucompany negrocery rangu. Pavakanditi harichagona kuti titengese fodya. Vadzora. Aiwa. Ndatoendesa. Inzwa izvo handisati ndapedza kutsanangura. Ndaendesa fodya ikoko kwanditi imwe ndichiendesa uku because ndakaitakura musi 1. Imwe ichienda uku, imwe ichienda uku anditi. Vakabva vanditi hazvigone kuti grocery rako ritengese fodya iroro anditi. Tumabhero waendesa ikoko. Ndobva vati tsvaga grocery utengese kune imwe company. Ndichibva ndabvisa asina kumhanya. Idari. Asina kumhanya. Kuti iwe unzwisise isu tiri kutonga tinzwisise kuti kupurapanura chiravo chiripo. Grocery rako harisi kukwanisa kutengesa fodya. Company yadaro. Waendesa mabhero maviri kucompany iyoyo. Isiri kukwanisa kukutengera fodya. Yakakudzorera here mabhero ako ari? Haina kudzora. Ari kupi? Ndakaita inzwai. Ndakaita 3 days ndiri kukaroi. Vachigadzirisa nyaya yekuti fodya iyoyo igone kuti asi ndikafondera mudhumene ndikafondera kuHarare kusvika mabhero aya ari 2 azotengwa asi mamwe ndandaendesa kuside. Vakati awaendesa unobhadhara necash. Wozounza cash uku. Kucompany. Nyaya yekuti ndakanga ndaburitswa musystem nokuti ndakanga ndadzorera mafertilizer. Ivo ina handizvizivi. Ivo ndo vakandikutaura kutsanangura zvavakandiudza. Alright. Endiramberi nokunyepa. Endiramberi. Alright fine. Andakutaura zvako. Pafodya ava mai vadzura fodya ndakavamisa kushanda mufodya ndakati chimirai kushanda mufodya. Vachibva tazonetsana vakati alright. Nyaya ikaenda kumapurisa. Tikanotaura kumapurisa vakatonzi munotori nelakiro kuti murume haana kukumangarirai kuti makadzura fodya pamutemo imhosva kudzura mbeu. Kuti akunzwa kudzura mbeu and the like. Tanga tasvika pakuti wachitengesa manje. Right. Pamari ava mai vandichibva ndavati nini pashare yandiri kukupai nekudzura kwamakaita fodya. Ndikakalkuleta mashandiro amakaita mumunda. Ndichiweka mari yekushanda padei amusvike mari iyoyo yese ikoko. Ita kuti tizivo mashandiro avakaita munda wacho. Alright. Vakachera makomba 1 day emumunda ekudyara fodya. Tikasakura 3 days navo. Tikadimbura musoro 1 day. Kudzikwa kwefodya nokusakurwa. Alright, sorry ndajamba ipapo. Ndakubvunza kuti chakatanga chikudzikwa kwefodya. Aiwa. Ipapo ndati sorry ndapajamba. Chakatanga kudzikwa kwefodya. Fodya yadzikwa fodya.
ndokubva vadzura fodya ndobva vadzura fodya Ndobva takasakura mira famba neni makadzika fodya ndobva vatadza kunzwisisana muchidzika fodya ndobva vadzura fodya vakadzura yatobata matosaka yakudamburwa musoro ndobva vaidzura hande tanzwa sokuti kayo toda kuti fambidzana mabarantrites tanzwa sokuti makadzika fodya madzika fodya ava amai ndokubva vaita sokuti beba tanzwa sokuti makadzika fodya mapedza kudzika fodya ava amai ndokubva vakatadza kurirana mumwe wavo mukutaura ndokubva vagumbuka ndokubva vatanga kuchidzura chi fodya ndobva vati no izvezvi onai pane chikwereta zvamakuita izvandizvezvi mire chibva mamira kuti basa zvachose ndomabatirana andaita kurondedzera kwavo mira ndikutsanangurirei ndipato asiriwo rematauriro avaita ona kudaro handina kutaura kudaro hande kumberi ashende kumberi asira kudzoka mashoko vakadzika vakasakura makasvika pakuti makutoichopa kutyora musoro zvese ndopavakamirira ipapo ranga rapera basa ranga risina panga pasara kiwaring panga pasara kiwaring chete kuchityora rimwe rese basa raifanira kuti vanga vaita chikurirana titese akutogeta kuti vanga vadzika vasakura mukatyora musoro tikurirana kwanga kwasara chete kunotyora fodya rea vasina kuzotyora ndizvo havana kutyora nekusunga nekuita zvese zvimwe zvese zvekumberi zvecuring ndo zvasina kuzoita chete ndomati $50 tiri papo pamusodari ndopavari kuti havana kugusikana nemari yavakapiwa ndo chinangwa chatoti vakwire dava mirisana murume nemukadzi kwanza havasi kugusikana nemari yamakavapa pabasa diki shoma ravakaita iroro imi kuti chinazvo ini ndanga ndichitoti ndaiti mari yakakwana hatina kana kugara pasi kuti taura kuti mari yamandipa ishoma kana kuziva kuti vakatouya kudari ndakatoshamisika ndaona tsamba kumba zvekuti kana dai vakanditsanangurira kuti mari yamandipa haina kukwana ndi taitogara pasi tikatoonesana hataigona kubvisana semukadzi wangu pavauya kuno hati vatana mazinzo saka mopagadzisa sei ndonya iripo chidapa kuti ngadzisana mopagadzisa sei mari ndaigona kuvawedzera ndaigona zvauri kuita aiwa zvandiri kuita muona tichi mubvunzo kwakubvunzwa panguva iyoyo handitika iri ranga riri dare repamba rataigarisana nemudzimai tichionesa naisha mwari iwo waida kuti ndaikupawo mari iyi yawangochishuvira kuti dai wanga ndawanawo mari inosvika pakati handiti tichionesana kuti arati ndichitaura navo inini kusvika vazondipa mari yekuti vandipa $50 takanga tatotadza kuwirana ndikati inini chindipai mari yangu vakanditi $50 ndo mari inoenderana neupawakashanda ndazotaura navo inini ndaramba ndichitaura ndikati inini ndakumwa mushonga kuti muzoona kuti ndiri serious vakati wanga uchida mari ndikati dai mama ndipawo kana 300 vakati hakuna zvakadaro ndikati kana 200 vakati hakuna kana awana mari yakadaro kana ina handina kuibata asi vakatenga dhudhu bike baba ukadzvenyi mari yamakapa ndiyo mari yechikafu ndiyo mari yekupfekedza munhu ndiyo mari anofanira kutenga chikafu haisi yechikafu ndeyekutenga mbatya imari yavo yekutenga mbatya dzavo chikafu ndini ndinoita zvese $50 nemwana haapo ipapo hazvopoka nyaya iri pachena manza vaishure chavo inyaya yakazotonga kare imi mama chifungidzira kuti vagusikane chichemo chavo machinzwa poitwa sei tibetsere nhini baba namai sapedza nguva inini mari yavari kutaura $300 ka yanga yakawandisa zvisingaite kuti ndivape nenyaya yekuti kukambani uku kuruda kuenda imwe mari saka ndikavapa 300 handitika panosara mari shomanana yekuti kana kumunda hakudzokereke kasekutenga mudhudhuro kwaivana baba murume ane metsi dzimwe dzaanoita dzisingazikanwa nemakadzi
haisiye munhu ngirini waita zvakanaka mwanangu, waita zvakanaka. Unoziva kuti munhu mumwe nemumwe ane makodzero yake. Rinoidari riri pamutemo, rinotonga nemutemo wehurumende. Are you saying kuti $50 yawakapa mukadzi uyu ndiyo share yake yepagore semudzimai wako, whether ari kushanda kana kuti asi kushanda? Ndoda upindure kudaro. Are you saying kuti $50 yawakamupa mukadzi uyu ndiyo share yake, ndopi ndo support yake kuti atenge mbatya dzake? Unoziva zvinodiwa nevanhukadzi zvakawanda. Tanga tisina kuperereko kwako nechibage. Aiwa naye pamusoro mase ndofunga ini ndandichifamba apa ndangonzwa muzukuru uchitaura kuti hanzi murume ane metsi dzake. Unoti imba ingafambiwo kana wakuita metsi dzako pamari yamashanda dzisingaozvitaura wewe? Handina kuita metsi pamari yekushanda, ndiri kuti yekuwedzera mudhudhudhu. Iwe chikomana, iwewe ndiani wako? Mudzimai. Unomuda ero? Saka wakamuroora uchiziva kuti anozodzora fuja uchiita mastora auri kuita? Handina kumuroora ndichiziva kuti anozodzora. Saka wakuda kumusafisirei wakamutora kuti handisi kumusafisa? Inhawo yekuti pamba pako kusarongeka kwako nemetsi dzako dzaunomboita idzo ndo zviri kuratidza kuti kusarongeka ikoko ndokunoita kuti ava vasarewo kumba vachimbogunun'una kuti rega ndimboratidzira munhu uyu ndimbomudzorera foja nokuti une metsi every time. Metsi idzodzo wakabvira kana kumashure kwese kundidzo metsi idzodzo. So metsi dzako idzodzo ndo dziri kupa uyu kuti amwe atokumwa mushonga. Wamupaka $50. So apa une metsi dzekuda kugadzira chii pachibage futi. Une metsi futi. Usatenga kombi wati ndakaita metsi dzangu. Ava havana chavari kuwana, ava chavari kushuvirawo kuti vararamewo vari free kuti ndine murume wangu. Iwewe kana ukati ndiri kutenga motorbike, mudzimai andoudziwa madzimai vangu takutenga motorbike, mari yedu iyi yatakatengesa huku nembambaira zvasangana takutenga, saka mombobata $50 hapana chavanga chemi. Vanoziva kuti mudziro wavo wayapamba makaronga misi. Ndakavaudza zvemudhudhudhu vakati izvo ndezvekumba kwenyu. Handidai unotaura kana wapuwa mashama. Amai kurasika panhu vakati tanzwa manga muchishuvira kuti dai murume wenyu akupewo pakadii. Tanzwa mataura nawo 200 yakupewa kana 200 zvayo kana 3 maa muchitaura shura dai murume wanipewa pakadii. Nokuti zivai kuti tiri vangani, imini muripo, maiguru venyu varipo, murume wenyu aripo, pane vana. Imaishukidzwa kuti murume wenyu dai akupewo mari. Chakaitika ndechekuti inini kundibudira pachena kuti mari iyi imari vanga vasina kundibudira pachena. Saka zvekuti ndizive kuti mari yacho hamuna kutoiona. Vakangondiradza vachiti vhocha iri rakasangana mabhero takangotengesa zvakasangana. Saka kuti nditoziva kuti mari hanzi kukambani ikokoko takasanganiswa pavhocha. Saka ini manje kuti ndichiziva kuti avo mabhero anga ari mangani kana kuti chii handa kuziva. Chakazoita kuti ndizive kuti vawana mari ndechekuti vakatenga mudhudhudhu. Ndopandakaona kuti mari iripo apa. Saka tati mamuchida mari iyi. Pavakazoziva kuti pane mari yakati ndopari kunzi mangamushuvidzei mari vakandipewo kana 300. Nekuti yegore rapera chaiyo yacho vava vachitenderedza yegore rapera yangonyora vakandudza vakati mari apa sisina ndo yatakadya ndo yatakadi but ndiri kuziva kuti kunyepa kwese kwavari kuita vakandipewo kana 300. Okay, hatisi kupasisa izvozvo regai tigomira changamire ndo vanozopa chachimutengo from 2,000. Okay. Vana varipo vangani? 6. Vana vazimana vangana? Ine ndine 1. Vamwe vano 5. Vese vana vacho mukuru ari makore mangani? Ane 19. Vari pasi pe18 vangani? 5. Sikazive pachibage chacho chibage handisati ndapiwa. Ndakanda kanzi ndinomira mutombo. Chibage mamutasira kuti kudi. Regai nditi pane pari kuita sedambudziko. Pane kutasira. Iwe muri mese rinadzimai. Musha wako uri kumboendela sei sababa? Ndinoendela sababa sei zvamunongoitawo ndozvindinoita. Nawo dziri chibage asatapiwa kutange makaseka chakashelewa mari mwezuro chibage
akauya achiti abuda chibage nezuro havasi kugara pamwe chete mumwe ari kugara apo mhuri yako iri pamwe chete haisi pamwe chete une misha miviri saka uyu auya achida chibage ndikati chibage chashelewa manheru takatopedzera kuchishela manheru shela yanga yafa tapedza kuchela chibage akati ndipei changu izvozvi endai munodira kurodhuku mundipei changu chibage ndikati aiwa hatidaro tora masaga ndikupe chibage 2 ne3 masaga 2 masaga plus makore eza magara muchingorarama musina kuya kudarika jazvikafu zvomba kunyandirika so apa tumbotaura panhau yefoja imi muri baba namai dara rambanise vanhu andirika tinoti kana muchinetsana vanhu asi munofanira kutanga kuwirirana saka mukurarama kamagara muchiita muchicha kupa kwechibage checho hatidi komplain atimbotamba panyaya yefoja andi nhau chapira kuda changamire hatiri maproblems ekuti vatsvage chimwe kuti kunge vakarambiwa asi chibage asandapiwa vana machemberano nyaya iripo ndeyekuti amai havaitaura kuti chibage asandapiwa vari kuzamana makore mangani muri mese 4 years maichiita sei makore atagara tisi pamashure apa tinobvira takapuwa tanga kuwa chibage guruneti maita sei taitenga chibage kana uyo asina ndaingotenga uku kana kusina ndaitenga muchivapa chibage saka vari kuti chekudya chavo ndo chavasati vapiwa ndizvo chekudya vakatoya chitondindira chibage ndikati tora pabhaketi unogayisa pauri kuti kuda chako chekuti ndida kuenda nacho kumba ndida unochitengesa nditenderedze chenda unotora masaga ndikupe nyaya iri kutaurwa apapa nyaya iri papa nyaya tichaitongasi kuda makarawa inoda makarawa dambudziko yaita nyaya yaipira kuti tikuda kubvisa kamwoyo kari pakati apa shava unoziva kuti dei kuti mukadzi uyu akamwa mushonga asina kukutaurira akafa 2000 iya kutaura waitaura isi useless dambudziko iripo kuiona iri kuti mukadzi paasvika stage asvika ndio dare uda kutora kutenderera newe kuti tibvise mwoyo wapinda pamukadzi wako kuda pamusoro lazvinzo hati handine fambai naye masese ipere baba nyaya iripo ndeyekuti taikuzokumbira makarawa machembere vazotaura pane dambudziko rataona isusu riri mumba hamufanira kunge muine bopoto rakaita sesisu nyaya dzimwe dzazoya kuno kudare hadzisisi necessary kunge dzichiya kuno kupi kudare but pane kukundikana kwauri kuita kuenderera barika rako nyaya dziri kukwirwa nemudzimai wako asi nyaya dzavaifanira kuya kuno kudare but pane pauri kufoiraiwo batsirwa makarawa patichaita short break taikumbira mukuzogotaura mhuri mugare pasi mudzidzise mukomana kuti imba inoitwa sei mukomana uyu ari kufoira abatanidze mhuri chimerirai for judgment. Thank you. Ambuya vakakwirira murume wavo vari kuti vakarima vose fodya asi havana kufara nemugovo wakapiwa nemurume wavo. Vari kunzi vakapiwa $50 pagore fodya. Murume wacho takamubvunza kuti wakanga wawana mari pafodya iyoyo, kati ndakawana $2,000. Saka yakanga vachitiona ngandiri kuti dai akandipo 300 kana kuti 200 zvaive nani. Varugara vose anotova murume nemukadzi asi nhau yacho inoda machembere. Matauriro aita mamiriro akaita nhau imba yacho haina kupera zvakanaka. Baba vari kuremerwa ari madzimai tu, asi vamwe madzimai hamunenge vari kugara vanoga nyaya yacho inoda kuti machembere atongopinda mukati mugara. chichi kunetsa wena mudzimai wako? Chikunetsa hapana, asi chakaitika ndechekuti mudzimai chakazokonzera kuti ndimupe mari shoma inyaya yekuti akadzura fodya ikatadza kusvika payaifanira kunge ichisvika, ndichibva ndamumisa kushanda mumunda ndikamuti ndakukupa mari iyi, takazoshanda kumwe kwese tega tamumisa nokuti akanga adzura ndima yakati kurei mumunda achirasa pasi. Ndizvo here handina kudzura ndima yakati kurei. wakadzura kudzura ndakadzura ndabvuma, but kandima kandakadzura makasara maplans akawandisa angu mumunda vakandimisa zvakadaro. Saka mari yavazondipa vakanditimira mari ndichakupa kana tashanda. Mari yavandipa
mushure mekunge ndavaudza kuti inini chindipai mari yangu ndiende kumba kwangu havauye vanowandira kwamaiguru kwavanenge vari ndikati nanditazvikwanisa chindipai mari yangu ndiende ndipo vakandipa $50 ndiye vakakwanisa kundipa vakati ndo mari yako yakashanda ndakasiyira fodya yadimburwa musoro mamboenda kumachembere vamwe kutora namai ava zvinedzo zvaumba maone muruvana baba vo vasabuda